Right, let's get in Boranga Ramandevele speaking people. Murise say guys, how are you? How are you guys? Maskera say mamuka say maneri kumatan kumatumane nyika. Murise say guys, Murise salibonani ninjani dumela matura napudhi. Father Darius, mrokita noise. Father Darius making noise. Right. Nasi shishanu guys. Muripo eroko nasi Friday. Friday akaropa fatko. Friday yekuti vanhu pano tichipedza kutaura nyaya dzedu vekunyengana waya vanenge vachipindawo handitika vachinyengana zvichingofamba zvakadaro handitika hands looking good sis hausi kuseka chiwigi changu iwe mina ndinombona iwe hauna kumira mushe iwe chiningirikiri chi right so guys yeah anyway we are back. Right. Tiripano. Right. Grace atopindari fire. Grace jima gaya. Hansi simeli kurogwa nemurungu. Kana makupotezana kutika kwacha kunyatsobuda unichituka nechirungu. Right. Sichanzwa zvose zvinasi. Asi zvinei. Anditika sezvinei. Tine guest yedu yechirungu pano. Akana kumira mushe. Mira indise feni guys kutsva. Mira indise feni. Ndikuti hapana kumira mushe panapa. Itai muchishare live guys muchidedza vangu. Itai muchishare live muchidedza vangu muchishare live. And connect feni. Because ngakaura. Kufaga dance munokufamba mberi kwelive. Munokufamba ma screenshots. Munokufamba mberi kwelive. Munokufamba ma screenshots apa mukasura makutendera chete imi henya muzvioni because Facebook is not your thing. Right, it's time to share live guys muchidedza au muchidza Father Darius naswagara paside kwa ine chida kugarira mudhuze ndida kuwa kuti zviri kufamba sei. Saka sezvinei nhasi guys tine guest yedu yechirungu. Anditika Bishop vari kuuya don't worry Bishop makuti vatsvaga. Right. Saka Bishop vari kuuya don't worry naisha nawo mai manje. Saka tine guest yedu yechirungu anonzi Bob. Anditika Bob is married to one of the Zimbabwean ladies. Anditika one of the Zimbabwean Dairies hanzi dedi tawaona mavaona dedi venyu vapfuura vagera morusai vanhu maone mukazvinaa ingoti makadii muri boy vanzi muri boy here nafadha venyu anzi aisoe husband vaita but haona kuona nhasi nevanga vachida kuningirira kutora masinjoti vashaya mukana because angoti fe vakasina kuzvigadzirira saka vakasina kuzvigadzirira saka zvadi vangokarikana vangopinda munhu saka chinguya kuti kugadzira kutora screenshot so hauiwana haulume zokumhanya haulumi right saka mukoma anzvadzi Bob ndibob vatinawo ava anditika hanzi kokupfeka grey mese ndolove here vatonditevedzera saka zviri kuitika ndezvekuti vari kuuya panapa nhasi guys but ini ndichaitsa kuvhura sheve nokuti murungu a white person saka ende varungu vekumhiri ukoko kana uchitotaura unotoita kutoti kuti unyatsonzwisisa asi zvichidii hanzi muri boy tiri bo Father Darius hanzi Father makadini right saka kuti nyatsonziva kuti vari kuti kudii handimaona saka regai tidii titenge kubata tisandavhurira maline. Let me start by calling Father Darius anditika ndisvikwai Father Darius Father vedu vari kuuya panapa pavechirungu tinzwe kuti nyaya yavo yakamira sei anditika tinzwewo machallenges avari kusangana naye neumwe wedu vari kugara naye miri ikweyo anditika tione kuti pakamira sei right regai tite kufona tinzwe muri kunzwa here guys hello hello how are you? I'm good, and how are you? I should say Makati. Yeah. Yes, Makati, Mr. Bob. How are you, Mr. Bob? Okay, thanks very much. Yes, we are very much okay, Mr. Bob. We love you so much and we really appreciate you. Thank you very much for agreeing to be on the show today. And tell us, my brother, you are one white man who's staying with a black lady.
Please, don't be scared. Don't be shy. Is she around? My house, yes. She must not be close to you because she's going to pinch you when you say something that she doesn't like. We want you to tell us the truth, the whole truth. I know you're not a liar. Tell us the truth about how this black woman is treating you, your wife that you are married to. So can you please tell us the challenges, whatever challenge that you are having, that you have to your wife? Because I know you are two different people, white and black. So we want to hear the challenges that you guys face because you are not married. The same. Missy Bob, are you there? Are you there, Missy Bob? Yes. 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 Tell us the problem that you are encountering with this black woman. What are the challenges there? It is when you're speaking something, speaking in Shona, I just don't understand what's going on. Or she speaks Shona too much and you won't understand what she'll be saying. Too much, completely too much. Okay, so when you ask her, what are you talking about in Shona? How does she respond to you? What does she say is she's talking about? Because maybe she'll be gossiping about you. We don't know. We want to know. I'm usually told to keep quiet. Okay. Okay. So, all right. Our sister is talking mostly in Shona. Hence, she knows very much that she's married to a white person and you don't understand Shona that much. That's one challenge that you are facing. Right. The other challenge that you are having with her? Well, it's difficult for me, speaking as an Englishman, as somebody who doesn't know Shona or anything like that. It's like speaking to somebody in Chinese. Okay. Okay, apart from speaking Shona, what other challenges do you have with her? Does she cook for you? Does she what? Does she cook for you? Cooking. Cook. Yes. Okay. Does she give you sex? Yes. And she's doing styles. Yes, of course. Okay, so did she ever teach you some new styles, some styles that we do as African women here in Africa? No. Oh, you see now? You see, that's the other problem now. Because there are some other styles that we do like chikapacherise, chikapachengwena here in Africa, and she's not doing that for you. So that's another challenge again. What is that? So she has to teach you that, all that. She has to do for you all that, chikapacherise and chikapachebens and all that also, right? When she's communicating with you, does she give you the respect that you need? Hello, Bob? Okay. Yes. When you are talking to her, does she gives you the respect that you need? Network, I think Bob Adon. Okay, Bob Adon. Yeah, yes, that was Mr. Bob for us, right? Anyway, Adon, and I think network young was I wanted to hear everything, guys, but just our sister, you are here, Shona. You talking in Shona in front of your husband. She doesn't understand Shona. He wants to understand, to hear whatever that you be saying in Shona. So please change your attitude, and speak in English so that he can also hear. Because he might think that you are conniving with other people to kill him or something. So please change there. And also our brother-in-law Bob doesn't know Chikapacherise. You have to do that for him and tell him this is an African style, right? And also when he's doing what do you call it, or whatever, just tell him these are African styles so that he understands, right? Okay. So why list Sibo, where is your husband? Sibo Munats, where is your husband? Sibo Munats. I'm going to put a number, guys. Because some other people think being married
to a white person, right? Be it a white husband or a white lady, it's all rosy. But I personally have been talking to people vakarora vakadzi varungu. Pane problems avakandiudza akawanda. I've got brothers who confide in me, who are married, vechidiki zvavo, who are married to white people. They always complaining, they're always telling me my challenges are now. And then there goes also ladies who are always calling me, telling me their challenges as well. So as isusu manje, when we see them, we tend to think that everything is rosy. We tend to think that even mari, ndo mugodi we mari, ndo kunobuda mariose, vane migodi vanawo. Hatitozivi my challenges because we have never get to be close to them and ask and understand kuti sure mari muzererayo here imi, mari munongopiwa here imi, zvinofamba sei mukati medzimba dzavo. Tinongofunga nokuti akanzi murungu chete, mari ari kungotipa every time. Kana hama chete chikupa mari ari kungotipa every time because akarogwa nemurunguka, akarogwa nemurungu ana kurogwa nemunhu mutema. Saka mari ntoroepo because tinokonemetanite kufunga kuti murungu akati murungu weganda jena mari izere. Antika even kuhama chaidzo ma message after message, ma calls after calls, tikuda mari anogota na mari sei ari kutinyima mari nema yakarogwa nemurungu. Koma challenges ari mama utinowazivawo here kuti akamira sei. These are some of the issues that zviri kunetsa my brothers and sisters edu who are married to other nationality, to other toti multiracials, whatever issues. I mean, English never loved us and English is not our language, you know. So until munoziva, saka we need to understand tinoda kuziva even as actually 24/7 English English right. Saka we need to understand zvinhu zvatofanira kuti taurewo kuti vanhu vanzwisise kuti kana wakarorwa nemurungu mudzidze from the horse's mouth kuti kana wakarorwa vanhu vakarorwa nevarungu, vanhu vakarora varungu, it's not always tagara tiri pafoni tichingoti pari kudiwa mari chakati, ndikuda mari chakati, mari yako murungu, handiti mukadzi wako murungu. Saka ita kuti vari uye no vane machallenges avo avanawo vanhu ava. For instance, I was talking to a fellow brother of mine, little brother actually, and because I call him a little brother. Akandidza kuti mukadzi wake anomupa bonde kana ada hanzi once in 6 months, ndo pandinogona kunzi kana achida iye ndo paanoti uyatite bonde. Pamwe pese panenge achiudza kuti no I don't want. Akasvika pakundidza kuti they sleep in separate rooms. Anomaona ikoko kuchandoko akati ndikatomubvunza kuti wakazvita iwe wakanga une rudo here kuti wakanga waitirawo mapepa chakaita kuti uzodanana naye kuti 6 months saka unorarama sei. Akati sisi pakaoma. Andika ndo zvinozoita kuti sometimes tizopera chidi tichipinda mumasikana mema-inbox achicha zvatoita navo pamafoni apo because unenge uchiona kuti uri kuomesa asi tinoenda kuholiday cheko sisi taenda kuholiday but tinenge takabhuka 2 rooms. Iye anenge ari umwe nemwana, ini ndiri mune rumu yangu. Andika ndikati zvinhu zvikanzi everything else is okay, communication tinotaura everything, but panyaya yebonde avade, panyaya yesadza avade. Andimaona avagoni kuti abikire chero vakavadzidzisa vanzi zvai zvakanaka mazive kutanga vachidzidzisa bika sadza but kuti achimubikira zariya haachakwanisi. Andimaona plus vane hama dzemu kutaura kwaita iti hama dzemukadzi. Andika kana dzakamutarisa dzinoto like ameno zvimwe zvanotofila kuda kuti maybe she's married to a black person here, saka kwavari hatinatso kuvaitira. Andimaona saka zvinhu zvokuti zvinhu zvinenge atori mamwe machallenges anenge asangana nawo iwayo. 2 mwana wake kuti ambouya kuafrica kuno kuasita kuafrica akura because mukadzi hadi anoti kuafrica kunodliwa vanhu. Ukaenda nemwana wangu kuafrica hadzoki tochandise kuafrica pakuya anotina ndiende kuafrica. Andika because kuafrica kune nhamo, kuafrica kunochungurudzwa vanhu, kuafrica hakuna kana ndonodya itya, hakuna kana chikafu. Saka mai vemukomana nevabereki vemukomana nababa wake nabhoti wake vanoziva kuona mwana pamapictures, they don't know muzukuru wavo pafeya. Andimaona avamuzivi, anditimazviona avamuzivi. Saka it's something that was zvakandibata and it was so ndikati saka upenyu hwako hwese uchagara kusvika rini uchidai hauzoudze munhu kuti dai, asi unongozobvunza kuti uchagara rini kusvika rini uchidai, ndo mararamiro wakadaira. Andimaona but anyway rudo ibofu plus mareasons anenge handinazoziva kuti chii chinenge chiitika right. Hanzi naprimrose plantaya varipo vakadzi varungu nhasi isai nhamba right. Ndakuchipinda nhamba tichinzwa kuti zvinofamba sei. Regai ndikuisirai nhamba muwane kufona tinzwisise because kune nyaya yevanhu vakunyengana yedating ichauya na 8. Saka regai titi wangu isi tipedze pedu then dating game yozopindawo. Anditika alright regai ndise nhamba tiwane kudii kufambidzana pana nekuti zvinonakidza kana vanhu vachazozvitaurira because ndona vana vechidiki vachitaura I want to get married to a white man, I want to get married to a white person. Okay fine, it's okay to get married to a white person right, but munoziva here now ndoda kuti munhu nevana vechidiki vaya vanoti
ndoda murungu. This is the time and this is the day yekuti muchiteerera muchivhura nzeve muchinyatsonzwa zvinosangana nevamwe vari mumarriages nevanhu vechirungu avo kana kuti vakaroorwa nevarungu kana kuti vakaroora varungu. Andimona ndoda kuti muchizvinzwira manje. Namba ndaisa guys, you can start calling. Phone ingi yakadzima mira indilete phone ingi yakadzima iri on right. Namba ndapina guys, those who want to call you can start calling in andika muchiyatsonzwa kuti zvakamira sei. Namba ndapina anditika vanosiya vakadzi vechitema chiduda kunorora vechirungu mukadzi vechitema vane machallenges avowo asi nhasi tiri kutaura anditika vanhu vakaroorwa nevanhu vechirungu kana vechinigerian kana vechingananian rumwe rudzi right. Taita first caller yedu yekutanga regai tinzwisise. Caller hello. Hello, Sis Melly, what's your name? Ndiri right muri sei? Okay. I thought you might have already both. Thank you very much my sister. Anojasa rakasangana nekabeji. Right. Pavana. Okay, kola hanzi wedzerai volume pafoni yenyu indowedzerawo kuno kimwedzerawo pafoni yenyu Alright, mirai vanhu vari kuramba chikumbira nenyaya yevoice rega ndite so kola. Can I please connect this phone to speaker, then iso zvori kufona direct inobva yanzwika kuspeaker zvakanaka. Let me just drop you ndiconnect and then mobva mafona back sharp. Matechnician ayaripi naye vasikana uya mundikonectirawo zvefoni iyi paspeaker. Ndodzima iyi handiti bluetooth kainditi ndichodzidzira ndoga zvokuramba chingodana vanhu ako kana vasipo vaenda kuzvikoro woconnecta uku handiti so connecting listening to a okay right right done. Caller, now you can call again. Right, caller, you can call again now. Can you please call again? Caller, no, don't worry guys, tagadzirisa don't worry. Taking techniques zacho taita ma technicals zacho tatoita, don't worry. Tagadzirisa anda kuenda nchigoda zvikachidzidzira. Right, caller, can you please call us back again? Noise ifem asi kuti mchanzwa iko zvino because nda connecta ku speaker saka zvakunyatsotobuda. Right, caller, I know you are watching. Can you please hey, have a phone. Hello caller. Kuzvanda ya connecta ku zviri kufamba sei? Bata imakada mutoni. Ku zviri kufamba sei? Bata imakada. Okay. I think I taura itinzwe. Okay, ukwaisi ku connecta kuinda vakanti. Mira iyi kuinda isiri connecta uku. Naye vasikana mimanya ipano wani wenyu ngamanye pano. Kuiri kututa zati ya connecta uku ise ichiramba. Manya ipano hey. Wani wenyu. Connecta yi speaker yapo. Apane ngapane yakoni. Ndabvisa inenge connectwa ndii. Baya bluetooth kama. Ndakabaya one up. Baya iende bluetooth. Apa. Right. Tabeko. Leo connecta waneka connect. Aisi ku play out. Kana chitawo. No, zogera kuko. Zogera kuko ucheko until pako. Kuko And then baya avabanisa nye bluetooth kuzo Ndope yanechi. No. Nkole kubima. Mamchongo mtabaya pako so ngebuda kuna kumuna rikuta.
aripo pafoni mirai hamusati makunyatsounzwika bayai chisainje noti pakanzi bluetooth bayai apa ipapo ikudaro futi ikuti select device available device iweyo asiwo maheadphone speakers tate speakers kubuda sabita se taurai tinzwe kuti vanhu havasi kunzwa here haisi kubuda dzimafeni ndakatara kuti inini ndambudziko rangu riri pavanhu vana vanga vakajaira kuitirwa zvese vavo ana tudzakari kana kutoisa pleti mudhishiwasha chaiko munhu haagoni kana kutotsimudza pleti kuti anoisa mukicheni munhu aizotofundirwa nababa vacho and then inini ndaura muzukuru kumusha hazina kuzvizera zvekuti ndinoitira munhu zvese ndinoziva kuti kunezeya kune efiti naije kuti ndinoitira mwana zvinhu zvese handi kuti muzara unonodairwa pamwana kana kusunga kuti munhu anorasa marara kusha marara mukicheni munhu anokanda bepa remachipisi kusese soka yowe vana vakura zvakadiya mumwe ane 20 mumwe ane 10 okay that is 20 ne16 ne19 alright anokanda anenge akati ana anga achidzika kuseri kwesofa kuseri kana kuisa pasi pesofa kuitira kuti asasimuka kuti aida anorasa marara mukicheni ndakanyitsokuaaaasika nini zvangu ndinechavire ndona ndinoda zvinhu zvinge zviri pazviri vana vakatambudzika zvisineri vakatondoona kunge ndanga ndatova muringi nekuti ndaitoudza munhu kuti unoisa pleti yako mudhishwasha dzimwe nguva munhu aitorongedza pleti yabva mukudyiere chinoedzedzerwa mukabhodhikismeri ndikauza kubosi ndikati munoona tsika yamunoita yekujaidza vana kuita zvesei hauzoramba uinavo upenyu hwako hwese pachosvika itei nekuti munhu anofanira kuzviita vanozozviitira seivega zvinhu ina hatiro mayarisira ndakaita vana vangu ndinavo vana ndinavo unovaziva vanouya pano vanoswera pano vanofavo vega zvaka vanogara vane apateiravasina unoona kuti vana vangu ndakavadzidzisa saka ndo zvimwe chete munhu anofanira kuziva kuti ndikapedza kudya ndinosimudza pleti yangu ndonoisa muchishora ndizvozvo paketi yangu yemakendi ndikadira paketi yangu yemakendi yemachipsi ndinoenda nyika mukire chikwete mukanda pasi pesofa unge mwana ane 10 minutes kusinei pakamuzika akabva atongondivenga zvekuti kana kutaura neni chaiko haasapeni kana atodi kutaura neni kana kutoti mangwanani chaiko imomututikana nokoti kunhai hauti mwana amangwanani ndikatikwatitobva mwana pandinobva kwandakaverwa inini mwana ndianoti mangwanani kototi inini ndinike mangwanani ndikada kuti nditaure naye munyaya dzisineri kana kuda kungomubvunza kuti wangauripeka zvai anondipa mhinduro imwe chete manje ini ndikaona munhu achindipa mhinduro imwe chete ndikuona kuti kumanikidza kutaura newe ndinobva ndangoregera saka handitotauriwo naye ndinongosiyiwa akadaro okay ndoda kubvunza mubvunzo umwe chete sisi mwana ava vanodai so handitika vachiita zvinhu zvavakadai so baba vasingakwanisi kuti vapindire vatsiure vana nenyaya yekuti vana vavo maybe makwana varipo kana takaita akakudza vana ava ari 1 handimaona imimi for instance makachata here nemurume wenyu makachata the foot is in the gate. Tell them to give you another money so that you go and pay. It's what McDonald's. Yeah, I think so. Hey, tell them to give you the money and you pay. Saka makachata zvoku in community of property because ndikuona hangu handisi kuziva ndikuona pamberi apo maybe pachiita problem yekuti kana pakanzi paitika chinoitika vana muchikutadza kumhosana muri member 1 panozobudai kanaka here co-parenting
mazuva vanenge vari pano akanaka ndenge ndinavo atotaurine mubiki akasiya kuzvisara kuti baba jehova iseta alapo mubedroom yedu ndikambomutsa mwana anga ane 7 pamakore iwayo panguva yacho yekuti mamumutoti aende kuchikoro ndikamuudza kuti nebasa rako paunenge usipo inini handimutse mwana ndakapedzisira kumutsa mwana wangu ari grade 5 handimutse mwana kana usingamudzidzise kuti azvimutse munhu ane smartphone munhu ane laptop andaza kuseta alamu kuti azvimutse iooetinadamumaomutsa murume mukuru amaraidzi zvakazoita kunze nebasa amai vacho vakanga vasipo saka mwana ndakanga ndinaye akabhadzura kuno kwandii kuti kadaiwa hapana chakaita asi ndikauti kuti ini handifudze kunoto ndakibva tangotaurirana ini handimuse munhu umusazirana wave unofanira kunge wazira rekuti unokwanisa kuzvimusa wenda kuenda kuchikoro handimuka ndikatarana makusena akaziva kuzondinokera kutofawa mapasi 9 hanzi ndasiyiwa nebhazi munhu anotadza kuzvimusa tisineni kuti aende pamusoro pedriving kunokwira bhazi ekuenda kuchikoro akanga ajaira kumutwa nababa ndobva ndamuka bva ndamutora bva ndamisa motikari bva ndandamusiya kuchikoro mangwana chokuti ndizvozvo rechitatu akunorara ndakamuza ndikatipeta alamu yako ukasiyiwa nebhazi mangwana ndiri kuenda kubasa makusena handingati nekuenda kunokusiya kuchikoro ibva warara wakaseta alamu yako akamarara akateta alamu yake ndezvo chokwadiwo pandakazenda kubuda ndakuenda kubasa akanga aenda baba vacho vadzoka ndikamugarisa pasi ndikati hona ndakakuudza kuti uchapotochemutsa mwana muzvisita zvinotoeka akasiyiwa nebhazi kairi panapa usipo zvino zvakatadza kuzvimuka asi zvinhu zvekuti pazira raave mwana anofanira kunge aazozvibona iye kuona kwangu kusiyana kwaakaita naamai vevana akaita overprofacing nekuti vana vanomboenda kwaamai vavo vana vanomboita vanomboita pakuna nekuti uzobe kwamai vanozvivaitozisenekwavo kuti vana vacho jemberikari asi saka manje pakazoya mumwe munhu wechita ipapapa Alright. Saka chikafu chamunobika vana vanodya izvo zvinosaka kana vasingadyi vanodya havadyi because chabikwa nemere kana kuti havadyi because havasi kuchifarira kana vasingadi vakadya kudya vanovati vasina kudya aiwa vamuchirudzika zvisinodekazara chikafu chisinei anongonotora zvikafu zvekuisa mumicrowave kana kuisa muoven zvaita okay alright anongonotorawo kana muchicha ari kuda kana ichicha yaari kuda yokuaoven kana mumicrowave okay so alright yevana itoti pasaitoti pakaitwa maybe a case of bad parenting from the father akavaspoila stereki ko imimi nemurume wenyu zviri sei in terms yekuti muri munhu wechitema murume murungu inini handizadambudukana chisinei kana mazuva ekutanga tichaaaakumba kwavo vakamboita kaekaekekuti asahana mapepa asi ari kuda mapepa tavauzaa ane mapepa ake ane mapepa ake akakwana ndakamwana aine zvinhu zvake ari mapepa ake akakwana asi kuda mapepa kuti overprotective vakanga vachiona kunge ndiri kuda mari yake alright asi pamariwo munopiwawo henyu ndikutoziva kuti takachida kubhadhara ndipe mari yetakati ndopiwa ndidawo mari yekutumira kumusha ndopiwa asi ndidawo mari yekutengera mbuya yangu chikafu ndopiwa hapana kana dambudziko hanzvadzi dzake dzakatozoona kuti hanzvadzi yavo iri kufara aizviai hapana kuoneka pakati ndipo vakatozvitanga kunyenyuka pandisi munhu akarambitambira kubva musi wekutanga wakatanga kundiona ndibaba vacho vakatanga kundiona nanhasi havadini amwene vaive nekasarira ganda vakatozikumbira regerwa vakakumbira mwana wavo havana kukumbira kwandii direct nekuti mashoko avakataura kune mwana wavo aiso vakati ndimukana saka unotora mukanada akati haazi mukanada izimbabwe wo makatsvuka stereki handinambotsvuka ndisineni nziritembo asi ivo ndevava machembera akugara vaiziva kuti vanhu vatema vaizi makalasi
Alright. Aiwa, saka kana musina imimi kana musina problem nemurume wenyu, then that means you are okay. Hamuna ma challenges inde vana andika yema step kids. Zvokuti tichaitawo topic yema step kids yakanangana nezve ma step kids nema step mothers yakazvimiririra. Tona tingabatsirana sei pavana ava zveshuwa, because iyo topic yakazvimiririra iyoyo nenyaya yekuti panotonetsa. Kana ndira kutaura pamati ma challenges ra. Iyo pasina kuti vana vakaona muri maina kutoka kutaura zviro unotovarere vari mwana kuti kuvarere. It was the challenge that I Alright. Saka iyo topic you look out for it evana. Toda kuzombona tingabatsirana sei toga pacheli. It's coming soon. You must step mothers, you must step children. Timboza kuti tingabatsirana sei panyaya idzi because amusimi moga kola vakawanda vane zvima ekis zakadai. But let's have it as a topic on its own. Then tofamba nayo. Thank you very much kola nekuya pano kuzotuza kuti ndo zviri kwenyu weshe. Regai timbonzwa. Okay, thank you. Right. Okay, kola vari kuchema nenyaya yekuti vana vavo varungu ava havasi kunyatsovafarira, but anyway inyaya yastepmother nema step kids tichazonyatsoibata yakamira yakadaro, because I think vakawanda vane machallenges nevana kana kuti vana nanamai. Regai tinzwewo vamwe vanenge vachifona kuti vari kuti kudini, tinzwewo machallenges avo. Kola hello. Ndiri right, muri sei hanzvadzi? Alright. Ndakadana nemurungu. Saka ndakadana nemusikana wemurungu. Takaita vana 2 vasikana. Asi problem yanga iripo ndeyekuti every Friday musikana aida kuenda out. Every Friday aida kuenda out. Zvondinga kubva kubasa ndasvika kumana 6. Yanenge atogadzirira atopfeka makeup hembe zvese oenda out neshamwari dzake. Aenda out Friday anenge achizodzoka kuti kuma 5 or 6 am at 10 akadhakwa. Maona. Saka ndakabwedza kuudza vabereki vacho kuti ndizvo varikupora chiita zvanzi no, whatever makes you happy, we are okay with it. If she's happy kuenda kuti ada kuenda out achinodhakwa, it's state ine mwana mozoti ndakavengwa nehama dzese sisivedu kundivenga kuti kuti ndandiri mapepa angu zvangu. Vamwe vatondivenga vatora side rake handiti aenda bva anongopota kuti ndanchimuabusa, hanzi kumuabusa emotionally. Ndaitozodzoka kwasa ndinotsuya mungu hamuna kutsvairwa vana vana kugezesa ndosvika ndogeza vana ndinatozogeza vana miri yanga singaenda basa yanga riri kugara chete. Okay, asi zvinhu zvakatanga izvi zvinhu zvakatanga rini? Muchangoroorana here kana makazozviona papamberi? Patikapinda everything was fine, but problem yekusatsvaira yanga yakangogara yo iripo. Hatina kuroorana, tikangopinda murelationship. Alright. Okay, saka yanga iri chapa zvayo. Yanga iri chapa zvayo, number 1. Number 2, kusageza iye pamiri chaipo chaipo angasingageze. Angukapemo kutsuka feso yekuisa makeup anopedza atobuda. Andisvika nzimongo aitokudza kuti ndiri kutotesa ndanotamba nemamwe machinga. Saka ndaitora mameseji yandopati vabereki vacho kuti vataure naye zvanzi whatever makes you happy, she's happy, and then we are happy. Saka paisageza imanzadzi omune zvivindi paisageza apa pairi kuti makeup kumeso buda oinda. Saka ipapo nda pamaizoshamisa senokuti munhu unenge achinuhwaka. Sis Melly, wangoita izvozvo zviripo ipapo. Asaitonhuhwaka. Wangoita zviripo ipapo. Asi maitonhuhwikwa, maitobata mhino ka. Maitobatawo mhino muchinhuhwikwa. Maitozonhuhwikwa zvokutobatawo mhino kana moita. Vanongozora kazvozvimaniki. Aiwa vanongopa itseta kana mawebsite kuti kana munonzi muchimwe hapwa. Aingobudza kuti ndishawa ndogeza katupa zvondo. Ndiye.
wangu chapo yanakangana unayo yuki ingazo zvakona zvamamuri panguva yakaomanzvadzi aishandisa malady white kungoputa mapwa imomo kaputa ndozvazviri saka ndakaboedza bhurugwa rakaiwa chai tondiripota manje kuma saka bhurugwa rakaigona kuwa chai zvaimbokandwa muko Check. kana mwashi machine zvowachana nehembe imwe nemene madhishitawo zvose imomo zvaimbokandwa zvese kana kugezera fesi musike maiwe zvamaidza china naye hanzvadzi mazvona ndakazongopedza ndasiyana nazvo ndakaita muvhoo nezvezvo ndadiwe kuzimbabwe we've been married for 3 years and I'm happily married ndizvozvo zvino pakuzosiyana kwamakahoita makasiyana nenyaya yeuchapa yekusada kugeza iyi yekunhuhwigwa iyi problem yange yekuenda out every Friday Saturday asi pakuenda out kwaaiitawo kuna yanzvadzi every Friday Saturday achinda out iyoyi hapana kana mameseji mama maiona maibata ekutadza kuti kune zvikomba zviriko ndokutodokwirwa handiatotumira meseji aitokudza ifefe nditonoita toonogara mudzimbo makakurira hezvo atokutumira meseji foni yavo irikukata ndokutonoita izvo foni yenyu irikukatakata ndakatozodedza mapereza acho nebhuraza acho pandavaudza saka zvini wati vaandukira right vanotaura saidi rimwe chete okay hey ya zvakaoma inga zvakaoma tiyana unazvo zvirungo zvakanaka kuti munorora nayo matombo handiti saka imi munotokurudzira kuti rora naye nematongo enyu zviri nani kuona kwako because of my bad experience yandakaita apo avo vamundisa mwari yangu akanga ari murungu wakazoramba nozvavo but it was a different experience ndakangura kuti I would encourage vanhu kuti don't see and think that all glitters is gold maona true saka imimi pamaidanana naye achibuda chipa like let's say pamabills maingodanina mwari kwake mamusagari hamunambobvere magara mese under one roof takagara tese aibhadhara mabills ndiri ndinoenda kubasa kuna kune system yekuti unoenda pamabenefits handiti saka aipiwa mari yevana yemabenefits oshandisa kuti ngafudya rutenga then ndaicheka chikafu ndindai badhara mabills ndi hapana zvaita I don't know what to say yeah ndizvozvo right thank you very much hanzvadzi nekuti sherawo kwenyu dambudziko ranga rikondere uchapa remurungu wenyu anga ane uchapa plus kuda mapartistere zvokusarespecta munhu nokutodza munhu kuti ndikutoenda kunoitwa lula izvozvino asi iyo ndeye kwako iyo makatongoti hanzvadzi makaita zvakanaka mukaita move on okumusha mochengetedza murege kuzorovawo zvemi nekusarowokowo muchirova muchiitawo abuse muchituka vanhu muchidii morega muchibatisisa mune experience yekuti anga yakanga yabva yabuda kuna uyu yakanga isina kunaka pauyu ari kupa respect zvese zviri kuitika ari kugeza ari kuclean number and everything chibatisaiwo ipapo ndakatobatirira zvati she's my everything she's my roka ndipofana kamurova handitika she's my everything thank you saka yeah thanks a lot Sis Melly thank you very much hanzvadzi bless you thank you all right gaititoriwa mwari kufona tinzotora kuti chii kola hello tiri right muri sei kola tauri wedzerai volume kufoni yenyu tinyatsokunzwai wedzerai volume kufoni yenyu tinyatsokunzwai yanomboisa iyi paningiripiri imbodropa iyi nimboisa pamute enderai mberi ini ndakarorwawo nemurungu aiwa kwenguva yakareba chaizvo
and pane zvese aiwa 10 out of 10 murume wangu anondida kusvika kokupedzisira iye anoshanda ine anoshanda handiti anoti asitaenda kubasa anosiya anditira breakfast ondipa breakfast yangu ndodya oenda kubasa indosara ndomuka ndotsvaira mumba ndodi pandodzoka kubasa ndosvikawana ndabika udhina iyo zosuka maplates mari yese anotambira nokusvikoti yese zhukwa ndiri and zvese izvozvo asi challenge manje ndeyekuti pabonde apa ndopana ndida kutovhunza hangu ndandida kutosvikapo ipapapo ndipo pane problem yekuti bonde hapana hai kudololo anoedza zvake but unyazinoti pana vaka zvese ndinazvo ndakati chakati handinopuhwa ndakati chii zvese zvandoda ndizvowana saka kamutiti bonde ishoma munoda kuti anokurumidza kunoita here kana mwedzi anogona kupedza asina kuita kana akaita pacho ipapo anogona kuita zve2 minutes yotunda ndisina kana ko mukamubata-bata mukamutanga imi mukati mukamutanga kumubata-bata imimi izvi zvinodhipenda mwemusi inosumuka mwemusi haisumuki ikasumuka kana 2 minutes dzine dzakatowandisa anengatotunda kudhara ane shuga here haana shuga haana zvese asi kana achikuitai romansi anonyatsa kuitai romansi cheche kuti mutohwa kusvika pakuti motoda asi mogozati hapana chamuchazozviita hazvo pakupedzisira paamuzogutiswi musitoziva kuti hapana saka ndakatozoona kuti ndakatozomudzidzisa kuti atambise matichi atambise chii kuti otoita zvekutoti tambisa zvake maticha kutamba nekabhinzi kangu womakamudzidzisa izvi saka kutamba ke nechibhinzi saka munonakigwa here zvokutosvika pakutoti masvika chapo nekabhinzi murunhu achikutambisa kabhinzi pasina iyo kuzopinda kana akazopinda akanika kuchizopedzisa hake but neda kutodzwa zvitina zvezvaanani zvakangofananawo nevasikana ngochi zvedu zvazvitori uchida kuti ane kadoreka kuti anawo hake murami muzvabarara anayo zvake haisidora kana ikamira inonyatsokwana makona ese but haalaste plus iyewo haana shungu nazvo stereki kumakambozama kumubikirawo mazondo here haadye mazondo hanza haazvifarire communication naye makamboita kumuitira chii communication naye kumuudza kuti handisi kuguta ini communication tikakommunicata iye kwaari anenge atori right anotoona kunge ndinotoneka kunge pamwe tinoda stereki kuti muda stereki sex stereki imi musingaidiwo stereki aiwa munhu ukakohwa ka1 pamwedzi 2 minutes haipapo ndo panozonetsa unenge utoidawo pakati ka1 pamwedzi haiwa pakaipapo ko chizi kumbomwanza ndi varungu vanofarira chizi kako kumbomwanzira chizi chaichaiyo ndakatongoti hameno patika mukati maneta hameno imi ndimongosara muri pahengasi maona manjini ndimunenge mune henga yacho saka zvotoda kuti mimitewo action pachizi apa paya panoti bhega imi morova triple cheese panoti 1 cheese moti triple cheese mombomudyisa akati chino mumbonya kumudyisa cheese stereki mumboona kuti zvinodi handiti inonzi inostimulator imboita zvechizi zvistereki kungoti waramba mazondo wati zvinoye mazondo hamafariri maimbobika mazondo enyu supu yemazondo enyu muchimumwisa ko mukamboita zvokutenga izvi zvana viagra izvi hazviite hanzi anosvika kuita heart ndakatombotenga ari mumudro hanzi ndosvika kuita heart attack munhu muri mwenye ari kumachi G40 G50 kana G60 G40 zvari mudiki wani G40 zvakangogara zvakadaro kudhara tichangotamba aitawo maybe pa2 pashombo saka sekufamba kwaita nguva zvaingoita zvichingopera but zvakangoita kuti ndigare inyaya yekuti aiwa pane zvimwe zvese aiwa kana kuvhura kwacho havhura akaenda kubasa 7
kuloka achisvika kubasa achipedza basa atomudzira atosvika pamba kana asiri kubasa ari pamba haangahurika because haana interest nesex maona manje saka ndozoti pamaissues waya handina problem inzwai panapa toda kukubatsirai saka ndichaverenga macomments from some of your sisters panapa hanzi mudyise maoysters nemabanana okay and then umwe akati cheese maoysters nemabanana umwe akati cheese nemaavu maavocado okay saka hatizivi chichakubatsira kuona hanzi cheese weekends cheese ino dzinostimulata one handizivi hangu ndichangotra izvozvo but pamwe nditi tsvaga mukomana wepasaidi tsvaga mukomana wepasaidi ende vanhu vanonyengera zvinokona mugere zvakanaka rega ndikudzidzisi vakwenyu ugere zvakanaka mwana mai yangu hapana chaunoshaya apa hauendi kubasa unoitika zvese woita chikomana chapasaidi unoziva zvinhu zvazvinoita wakambowa tumwe inonzi nevakuru hapana tisingabudi pachena because remember uri kutaura wega kuti murume wako hakuhuriri haana chaanoita anoenda kubasa chidzoka iwe wobva watanga kumuitira zvechihure izvi andoona iye mudhara god chaichai haadhakwi anozviburitsa pachena kuzviexposa kuti ungobatwa wakudzokera kupovhati kunamo kwatirisi wakudzika stage yako yonga wasvika iya wakudzoka wakufanana nesu saka zvimuningira zviri nani ndega afangotambisa chibhinzi ichocho zvitori nani chingojaira kana zvichiitaka kuhura kwaningatekuti inini uita tenga akoma sex toys zvingave nani chitenga sex toy yako yaunochengeta paunochengeta iwewe pekuti kana azowada asi pari kubasa paya wodi wozvigutsa akone sex toy iyoyo kana auyawo mongoita zviripo chiitako zvingatokubatsira chiita zvemasex toy zvekuhura nemunhu chaiwe nyama anofema bodo kwai nemukoma wangu ari panapa seafood varungu vanofarira seafood chiita more of this seafood chitopinda painternet zvosura kumba uchigugla kuti zvinobikwa sei seafood zvimasushi izvi unotenga uchiya nazvo chimupa uone kuti zvinofamba sei don't ever cheat aiwa ramba wakagara ramba ugere pamba pako don't cheat iwe zvautoita chimu kana wapuwa mari chinda unotsvaga matoyi yako yena uti baba ndaona kuti zvinotinetsei nyaya yebonde saka ndatenga masex toys imi mochishandisa masex toys aya pandiri iyo chido zvavanoda izvozvo varungu handichika ochiita ake zvemasex toys izvozvo izvo achikuitira ake zviri nani hati kuti mudzoke kuno kwasadza kuno kwatiri kuno kwakaoma musadzoka imi garai ikoko musadzoka kuti muzodzoka kuita kudzoka pagrade redu garai ikoko aiwa kutorwadziwa nemarriage yako ufunge zvatanga daro kuti mangwana kuzokuseka kana wabatwa wabva pavanenge kutokufambisa mbiri ndivo kuti akabatirwa chihure saka usambodzoka kuno zvakatotiomera kuafrica gara ikoko kole rega usamboda kudzoka kwatiri kana ukadzoka kuno ukazvichatoshandizve vaya vangu vari kumusha wangu vachisapota vese vakatasira kwauri vodii warambwa ane chihure woita sei unozati ndikwa Christmas comes once unenge wati auchafuka tuzona murungu wautozopinda kuna nagiribheta vekuvaka zvatopera ndizvozvo naane chimaikoro tsvagai chimaikoro chenyu mugare nacho varungu havana problem nazvo vanotozvida izvozvo hanindo zvavo tenga zvizvo zvimakubaikoro chimaikoro chako ichi chisaizi chaunotoda unyatsogara nacho okuita iye achitamba newe ichicho zviri right alright iri bho munin'ina wangu alright sharp alright sure right amene vanhu vangoda kunyengera munin'ina wangu kuti kwainga atsvake munhu wekuhura naye naye kuda kumunyengera kuti izvi paneko naye nasina kuinzwa kola hello Hi, Sis Melly Makadi. ndiri right muri sei Ndiri right. Based on the last caller, Uncle, I don't agree now. You know, not vanhu vese varungu are like that. Uyu murume wake I think ane medical issues that are going on kana kuti he's elderly. At 40 something. Mati? 40 something. Ndamisa pati yanga achitaura zveage but saka pamwe ane ma-medical issues zvake. Maybe handizivi.
Because at the end of the day, murume. Inini chandakangoona zvangu in my own marriage is differences in culture is a very big problem. Kana muchiri kudanana inini murume wangu ndakamutaurira chokwadi kuti ndo culture yedu pachabviswa rora chichichi and he understood all those things. Tikatoenda kumba kwemaparents acho, I was received well. But it just so happened kuti ndakabata pamuviri ndisati ndarorwa, and that was the end of it. Nema in-laws angu, they just changed. They became so negative. I remember there was one winter patakaenda ikoko, and you know, ndakatonhorwa mumba imomo ndikangoti kuna mother-in-law wangu kuti I'm feeling so cold. Rakanditi, just add more blankets. But okay, fine, no problem. Saka papa maitonhorwa maida kuti vakuite sei apa? Until you can just turn up the thermostat. Oh, mune va-aircon, all right. Ndaifunga kuti hamuna. All right, no problem. All right, endai mberi. Hello? All right. Essential heating. Anytime that I network yake. Tikana ndauya nemuzukuru wenyu, you can turn up the thermostat. It's fine. But it took us a very long time to get over that head on emurume wangu, because vana vekunungu kana vachiraiswa ivo varungu vacho ivava vanenge vachine that connection ku-umbilical cord nemaparents avo, ekuti unokwanisa kumutaurira something mumba kana kuti munokwanisa kuita some type of plan mumba menyu, anoenda unotaurira maparents unobvunza kuti saka toita sei todi no. Hatizvo muculture medu kana ndarorwa inini tiri two tunoita madecisions edu mumba tiri two. Kana zvazonetsa pakati pedu kuti hatikwanise kusolva issue yacho kana kuti kukama up some type of solution, tozoenda kune vabereki kunoti ndo dambudziko ratinaro, mune masuggestions here. But aitotarisira kuti maparents acho atomeka madecisions for us in our household. Ini ndikati aiwa kazviti, because isusu we are now adults mumba medu, ngatiite madecisions edu tega first. Kana takuzonida help tozoenda kuna namai nababa. And even nyaya iyoyi yerora yakatonetsa vabereki vacho. Kunzi uri kubhadharira chimari rora munhu atengwi. But iye ndakamutaurira kudhara before tichiri kutodheta, he understood everything. Saka pakauya nyaya yekuti arore, akatotaura nababa mukuru vangu nasister wangu vachimuexplainira kuti this is how you go about it. Aka-understand. Saka ivo vanga vangomuti respectfully, you should also, just inform your parents. Maparents acho akabva vakajamuka vakati why, saka wakutoda akakutongovapa mari yemahara. Ndikavati, but did you explain to them the concept behind rora? You're not like my family. Without that money, they can still survive. They are not desperate for your money, but the concept is just to thank the wife's family for raising your wife, and yakanetsa nyaya iyoyo. And the most surprising thing is, shortly after that, something happened. Family, maybe we needed help financially.
and they just forked out $5,000 just like that. No problem, no questions asked. But kuti vabatsire mwana wavo nemari yerora yanga aenda kwavari, they said no. Asi vanhu vekupa kwenyu vangasina kuchenjwa mazimari ekuti murungwe mukwacho nokuti $5,000 imari inotorogwawo muSilivia kuZimbabwe. Silivia unotorogwa ne$2,000 chaichai. Avazongobudisa $5,000 vatisa kumusha kwenyu. Saka mari yerora yakaenda kari more than $5,000. Aiwa, mufunge akachargwa a very reasonable mari yerora. Like, baba vangu is of late. So my brothers are ndo akacharge mari. Akangochargwa 5,000 and that was it. Okay. Which isn't too much because they go higher than that, but even my parents they were willing to just fork out 5,000 on something so petty rather than kumpatsira ne 5,000 yacho yekuti avori. Saka zvakandivhadza fana. Saka kusex ukuri right zvako kumba. Kulolalola. Baba vanochovha. Vanochovha chaiko chaiko zvokuti nyatsokusara wagutsikana chaiko chaiko. Kana kuti kwauri it's the romance. No, kuchovha vanochovha zvekeshuwa. Like inini I have been near ndakambodanana nevanhu vekumusha before. Vanhu vekumusha when it comes to like foreplay, they don't like doing that. Vanongoda zvekungoti zvatopera. Anyway, I won't generalize kuti vanhu vese vekumusha because I'll just speak on behalf of vanhu vandakaencounter vekumusha. So, but with him, I don't take a time yake to make sure kuti there's that foreplay, you are aroused and tikataure zvese. Ndizvozvo. Aiwa zvinorati makato kwenyu kunogutisa uko. Aiwa saka challenge ndiyo yekuti vana vamwene chete ndo vaingozi vasingazwisi nyaya yerora chete. Asi zvakazogadzisika. Ne differences in cultures but inini murume wangu anotodya chikafu chese chekumusha. Anodya. Okay. Hapana matumbu maguru zvese anodya. Right, thank you very much Kola. Aiwa at least zviri nani kana kwenyu kwakagadzirisika uko. Regai tinzwe vamwewo kuti vane mamwe machallenges avo kuti akamirawo sei tinzwewo tichidzidza. Alright, thank you very much. Kosei pasiri kumbouya munhu ari kutaura kuti nyaya pakambotaurwa nyaya yemabhills panapa kuti kwai varungu vanoti ngatite half mabhills kumba uko umwe wobhadhira mvura inobhadhira magetsi parenti tosaka kosei pasiri kumbouya munhu ari kutaura zvinhu izvi tinatsombonzwisisa handiti chida kuzama kubatsirawo imimi kuita kuti hama dzinenge dziri kumusha dzizivewo kuti kana wakarogwa nemurungu hakusi wokunge tinongokumbira mari murungu wakanga ichoti kwaibhadharawo mabhiri tinzi handisangane pakati anomaona saka mukasazvitaura pano titototi kudafa munhu zvizvi zvakatonaka tichangoramba chingodhimanawo mari kubva kwamuri tichingofonawo tichingokumbirawo mari anomaona right regai tinzwa kuda vakarorwawo nemurungu vari kuzimu. Kola hello. Ndaswera waswera sei? Square. Okay, here's my story. Okay. My challenges mainly I face them with our own people. When us Zimbabweans, sometimes they make you. Wakarogwa nemuZimbabweni iwewe. Iwe wakarogwa nemuZimbabweni? No. I'm dating an Australian man. I've been dating him for about 4 years. Oh, you're dating Australian, all right. Yes, but then now when people find out this is what is happening, they look or the statements that you get. Is it? Everyone will assume that the person that you're dating is older. That's why you wanted the black person because we want to make Warungu seem like they're better than us. Yes, we're all people. We could be better than them. We actually don't have an age gap. He's 5 years older than me. I just happened to just meet him more. He used to come to Zimbabwe a lot for business purposes. And I met him once and then I was down the track. But on the for a long time,
until later on I gave in. And everything else is fine. But I just have everywhere that I go, because someone will say, why? Okay, if you're divorced, how many times has he been married? Or I say you can do something to short because this person has decided as an animal in Zimbabwe. So it's just a stigma that we go through sometimes. Saka pano to murungu pano to uya antu garachia ku Zimbabwe. I know to uya every year. I know uya once and then I go there once. But now because of COVID, his last trip was in 2019 December. Okay. So it's been I can't really go out. So but you still communicating in you say. That's a bit tough. But they are still communicating every day, it's not almost every, he knows my every movement. I know his every movement. He's very transparent. As an individual, my characteristics I carry are the Ayo hapakanaka zvakanapakadaro saka aiwa tongoti toda kuti muzodana kumuchatokana zvakuitika panopera COVID. Sure, mongoti ipa ukadhirekire diaries tongoyawo zveduwe tizoona muinlaw wedu. It was supposed to happen in December, but we didn't anticipate pandemic. So now it's changing plans and we might just send and things like that. I don't know. We're still planning around it. Alright. Aiwa pakanaka mningina. Wish you all the best. Thank you, Sis Melly. Sharp. Bye. Bye. Caller, hello. Yes, what do you say? Ndiri 18. Okay. No, it's okay. Okay. Did takambofona ndikataura zvemabills Sis Melly kuti vamwe varungu kunokundozvavati so inini hangu personally ndozvinoitwa mumba medu kuti murume wangu akatozondiudza after tatochata, this is the problem for inini hangu kuti ndozvazvinoitwa ndakatobvo kwasadza uchitofunga kuti ndapinda mushuga. Exactly. So then and then ndobva tambogara kumusha kwedu because kumusha kwanga kuine vabereki vangu everything was fine. Tazosvika kuno kumanje kunyika kwayo ndopandakaona kuti masamba achinja. Ndakutoudzwa kuti mari yeremba iwo katambiro yako apa pendakambokudza yakati 2000 tomboti kuti mabhiri emba munomisa kuti 2000 iwo unonza yako 1000 iye unonza yake 1000 and then mobhadhara zvinoda kubhadhara handiti imwe yese extra akatomboti nini pamwe ndatambirawo 2500 mwedzi uyu kumashifti angu iya wano yake imwe 500 ndiyako unoita zvaunoda nayo handiti but imwe yese munounza hafu hafu makanzi magetsi ari kuita $50 tinongoti 25 zvokumobhadhara zvakadaro kana gasi central heating yedu inoshandisa gasi so ikauyo ichiti $700 tinongosplita in half and then yobhadhara ichi 350 and then that's it. And then saka for me it was a shock because ndakabhokwa ndakahamba wakajera kuitigwa kuti ndangajera kuzviitira because zvinhu zvacho ndaizvishandira ndega even though ndaimbogara nevanhu vekumba but for example ndichimwe chandakaona pamwe chandakambofungwa ma-first days kuti maybe maparents angu munongoziva vabereki vedu kuzimbabwe vanoita zvinhu zvavo chinyararire saka havazokudza kuti pamwe sikana yambofunga kuti pamwe ndindisiri kuziva ndopandazobvunzwawo vamwe vakanditi inini kwandiri tinobatani mari yese yataura
and then tobhadhara zvinoda kubhadharwa, totenga zvinoda kutengwa, unosumawo baba and stuff. Inini I think ndakabva kwekuti mai vanga vasingashandi, baba ndo vaishanda sivaita zvese, but kunoku takatonzi nyange ukaenda kunotsvaira snow and unoita something kuti uite sei uye nemari because hapana anokubhadharira hafu yako yemabills. Naikola ndoda kubvunza ngodai saka zvinoda kuti une roommate kaiwe. You have what you have is a roommate, not a husband. Handiziva. Takatochata zvekutozikamwa Sis Melly. Kuchata makachata henyu chaizvo zvakanaka chose, but tichida kutaura hedu panyaya in terms of tichitaura kwachiri isusu kuvanhu kuchishona chedu ka une roommate apa una murume, because isusu toziva kuti murume ndiye muprovide, isu ndiye mupiwe zvese. Zvino kana utunzi kana kusina indanosuka snow dzavanhu uye panapa uti uye nehafu yako, kana pasina unosuka snow kuti mari balance ite half, then hey, andizivi. But ndorora racho like vabereki vacho patakavabvunza and vakati ndo zvatinoitawo sekuti amai vakewo vanotouyiwa neyavo hanzi ndo culture yedu. Marudzi Madachi hatizoziviwe izvo kuMadachi uko. Pamwe ndo zvinoitwa kuMadachi hatizoziviwe ikoko. But ndo zvavakataura vakati ndo zvavanoita and I don't know inini like my friends vangu vese vandakabvunza vakanditema maybe vanava vari kufurira mwana wavo nekuti pamwe havakufariri. Munongoziva kunoku kune racism yakawandisa kunoku, it's not easy kugara kunoku Europe. Saka then pamwe ivo vanga vasingatarisiri kuti mwana wavo acharoora mutema. Saka pavakazoona aroora munhu mutema pamwe pavangotanga kungotaura zvinhu zvekuvhiringidza. But iye hake to be honest he stuck by me even though vanga vachitaura zvakawanda, because to be honest baba vake pana kolambofana achitotaura kuti pana ma-in-laws asingatotauri naye. It's the same situation neni, vanotaura apo neapo. But for example budget mumba munomu pane mazuva ana ndisingashande inini yaitoitwa namai vake ndo vaiita budget yemumba medu. Paibvisa iye tichangotanga kusvika kuno kuEurope ndisati ndane zvese zvimatsamba wati ndiye aishanda inini ndisingashandi, but mama vake ndo vaitiitira budget vototi munotenga zvakati modai. Saka for me it was a learning thing, kutodzidzawo kutoti ndo zvazvinoitwa, it's not all rose mauri momo. And then